In the heart of Bindura, these gentle birds fill the skies, symbols of peace, loyalty, and a love that lasts a lifetime. Mukukura kwangu inini sekuru vangu ndo vaichengeta hangaiwa. Hangaiwa ishiri iri smart. Hangaiwa ishiri inoda runyararo. Hangaiwa ishiri ine rudo. Mukatarisa dzinofamba dziri tutu. Pigeons live in pairs, side by side, year after year. But here, they are more than companions. They are part of a local belief. Hangaiwa ishiri ine rudo, saka vazhinji vanobhilivha mumvura yadzene. Pavanoenda kumaprofita, vazhinji vanouya kuzokumbira mvura iyoyo kuti vaite sei vaumbe rudo, nekuti vanototenda kuti padzinogara dziri tutu paipai havafe vakasiyana. Some say if a wife cooks a husband's food using water from Pigeon's power, his heart will belong to her forever. A charm born from the bird's own devotion. Mvura yacho haingocherwa nemunhu wese wese, inocherwa nemuridzi anodzichengeta, nekuti hangaiwa ine chiramwa, inoramwa, ende vazhinji vanotouya mangwanani tisati tadzivhurira kuitira kuti dzisaite sei dzisazoramwa. Asi zvinonziwo pakaipira mvura yacho ikashandiswa panofa mumwe wacho haazopedzewo 2 months, anogona kuteerawo nekuti hwana anenge aita sei anenge ashaya. Patinodzivhurira mangwanani kuma6 dzinomuka dzotogeza. Ishiri dzandinoziva kana mukatukana dzinoramwa, dzinototiza musha, hauzoione futi unless runyararo ruya radzoka pamusha. Hangaiwa inobhilivhwa kunzi inorapa munhu ane chirwere chedzungu. Mvura yacho iyoyo unoigeza mangwanani kana uchirwara nemusoro wedzungu, unotozogona kusvika masikati wakunzwa zviri nani. Saka vazhinji vanototendawo mumvura yehangaiwa, chinhu chinongonakidza kuchengeta ukatarisawo zvadzinenge dzichiitayo. Saka takangotorawo kubva kuna sekuru ikoko tisu taane chimuti chehangaiwa. Pigeons of Bindura remain faithful partners, working together for life.